Masquera say, Maria Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gwara waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Maria Zimbabwe takigirai nyaya irikupisa, nyaya irikunetsa, nyaya yabuditswa ne one of my political activists and Nelson Chamisas pro supporter abuda achitaura panau ya Christopher Mchangwa naomera mushe Christopher Mchangwa aundurwa mu audio yatakuigirai muri Zimbabwe. Christopher Mchangwa akanga abuda address nyaya irikutaurwa ne ma opposition supporters kuti ZANU-PF ya divided, kuti ZANU-PF ya parara. Mchangwa akabuda achiti aiwa hazina kumira zvakadaro chinzi ZANU-PF is strong, it is not divided, and pana factions arimo. Now pabuda achiundurwa chava achinzaiwa hapana chanoziyanzi. Christopher Mchangwa akafoira maministries akatungamirira nguva yanga ari cabinet minister zvikanzi hapana chanoziya, anonamba achiadresa nyaya yemanize but hapana chanoziyapo kuti damanize projects zvinoomera mushe pataura chinzi ari muZANU-PF nekuda kwemukadzi wake anzi ari kuchengetwa nemukadzi wake ndiye the reason why he is still being tolerated mubato reZANU-PF. Zvinoomera mushe tingade kuwesta nguva yenyu twakunzwisai audio yabuda ichitaurwa mwamadza zvamukufunga pamusoro penyaya iyoyi mucomment section. Uyo anonzi Mchangwa ndoda tawindire kupesira izvi. Anonzi Mchangwa aiwanda kuti vana vake se vachimurega achita kunge munhu akamwa matuzvi. Anonzi Mchangwa ukuhurigwa nemukadzi uyu anosapota gomba uyu. Anonzi Mchangwa uyu ZANU-PF is nothing. Hapana chiripo paya chinoshamisira neZANU-PF. Ungatobreaka nekuti kwai we went to war. War yacho iri kubetserei? Yakabetserei? You have got the poorest country in Africa. ZANU yacho iri kutungamira hurumende yakadhakwa, ine mvura isingabudi mumatepi, ine zvipatara zvakaparara, ine migwagwa yakaparara. Mangaenda kuchiindependence chenyu kuGogo, vanhu vekuGogo kwacho vane nhamo maivapira machikeni mumvura. Kwangosara mipurwa inozora ichiteedzana newe. Ungatotaura kuti gomba riri strong zvokuti chero akada kuvata nemukadzi wako anongovata naye pamadiro. Ndo strong waunoziva kuda unoudzwa nemukadzi kuti nduku yake ichiri kushanda. Ustrong hwomo murume unohuzirepi kunze kwokuudzwa nemukadzi wako ndiye anopota achikuudza kuti baba uchaona kuti wapera ichiripo zvachaizvo. Mune madivision unomarambei kudemonstrata kunoitwa nenzira dzakawanda wanda. Vanhu vakatozeza kuti patumigwa mapurisa nemasoja kuti vanoda vakazvigarira kumba. Koestay away yakabudirira wani ndivanani vakaenda kubasa. Ndivanani vakaenda kubasa. Iwe unongori data windi, iwe unongohuma nawo zvako munhu anokwirigwa mukadzi mpurwa. Iwe unonzi Mchangwa ndiwe duzi rekupedzisira. As old as you are, unotaura tsvina dzakadero, unoda mupinyu kana sere kwembama iwe. Time is ticking. One day is one day. You are going to see yourself in a mess that you are going to regret the rest of your life. Iwe mbwa unonzi Mchangwa iwe duzvo zvaro, you represent nothing. Nongotaura manize to your puss. Pana manize yaunotaura chaunoziva hapana iwe. Wakapinda basa negotsi remukadzi iwe hapana chaunoziva iwe Mchangwa iwe. Wo ipi yawakaenda? Manetsana muchizanu menyu moga imomo oda kupinza vana bichambisa anopinda papi. Nyoka yemabhunu anotori nani anototeeregwa pane iwe Mchangwa iwe. Iwe hauna kana anombokutevera iwe Mchangwa iwe. You failed each and every ministry yawakaita lead of. Wakafaila ma veterans. Varimo wani ma veterans muri kutopona nekwa abducta vana ngakira vana chivero. A government of idiots. Varume vakuru munoenda kuno abducta mudhara anenge chivero uyawe. Handiti ugwara ihwo. Wakaregere kuenda kunogara nachivero pasi. Wakaregere chivero is a war veteran. Wakaregere inda kunogara nachivero pasi. If you always find each other. Wakaregere inda kunogara muka abducta mudhara mukuru. Hamunyari. Tsvina iwe. Wanga wasungigwa mwe mwana wako wangu wakuti boyi. Division yacho yakanga iripi. Ungabreka nekuroora hure. Uri duzi iwe Chris iwe. Ndiwe duzi rekupedzisira unzi Mchangwa iwe.
Duzi rekupedzisira anosapota Gomba. Usapota munhu akakuumburudzira mukadzi ndounosapota kuti mhaya kwai ari strong. Akakutorera mavhidhiyo mukadzi wacho achinamiwa ukaona kuti ari strong. Shit kake yomunhu. You have failed by all the leaders, all the governments dzimwe dzakatora nyika yadzo nehondo. Tinoona dzichibudira. Look at Burkina Faso. Haina makore amunosoro takaenda kuhondo. Wakaenda kuhondo kuno mama chete. Wakaenda kuhondo ukanobura icha wakabura nehondo yacho. Kwawaingosora uchibaya sure neuswa. Pameso pacho ungati blambi yakachecheudzwa ikawanzwa munyu. Ambo yabatana naBarrister George wenyu munogadzira zvamuri kuda zvepaground izvozvo. But muchenjeri kunodzokako musina mutsipa. If you are failing to analyze things, munoda kulidha vana astray muchivadedzera mbukuru yabikwa nemuroyi. Zvamuri kutaura zvisi kumeka sense. Zvamuri kutaura amai hazvisi kumeka kana sense. Hapana munhu asingadi nyika yake. Hapana asingadi kuti nyika ive nefreedom. Vamuri kutaura vari kudiaspora vari kurarama upenyu hunorwadza husiri genuine. Even naivo vacho vamuri kufunga kuti vanorarama upenyu huri genuine. Hapana asiri kurwadziwa. Tangai matsvaga kuti Barrister George wenyu ndiani. Kana mazoziva kuti ndiani, mozoya muchitaura pano. Mozoya muchitaura pano naBarrister George wenyu wamuri kutaura iyayo. These are the people who are selling nyoka yemabhunu. Kana mamusingamuzivi bvunzai vamwe kuti Barrister George wacho ndiani. Makamboonepi mosquito unorapa malaria? Don't be fooled and you are going to be tracked. Mukanyudziwa. Hapana munhu asingadi nyika yake pano. Kutobuda kwakaita vanhu vachiinda kunze kwenyika inhamo. Nhamo iri kurunzigwa naBarrister George ivava vasingadi kuti chokwadi chitaurwe. Anoda nani Barrister George waanodana murume wake pano ngani? Waanenge achidedzera zvinhu takadhakwa. Munofunga kuti kana vanhu vari kudiaspora havachafungi ende havachaoni. Kana mamuchimusapota muchenjeri kurowa hero sadza mutewera. Hapana munhu asingadi nyika yake pano. Vanhu vanotori kudiaspora ndivanhu vanoda nyika yavo. Ukatarisa contribution iri kupiwa navanhu vari kudiaspora towards our country, it's big. 3.4 billion. Unofunga kuti mari yekutamba iri kubva kuvanhu vari kudiaspora here. Barrister George wacho chaakaita chii? Musadedzere vana mbukuru yabikwa nemuroyi. Hapana munhu asingadi nyika yake pano pasi pezuva. Tochida nyika yedu tese. This is why tichitaura nezvazvo. Ende hatibvume kungoitisiwa kungonyudziswa musoro pese pese.